Zvihuta zviri kutengeswa nemabond coins. Vamwe vachichera makomba vachiti going deeper. Manero akanaka varanda veZimbabwe. Nyaya hadzipere munyika yedu yeZimbabwe. Hurumende yakagara pasi. Varume vakuru, vamwe vacho vakadzidza, vane madegree, kwete madegree ekutenga akatengwa nevamwe amai, ayo madegree chaiwo chaiwo. Vakagara pasi varume ivavo vakawirirana kuti zvihuta hazvichabvumirwe kuchengetwa nevanhu. Vamwe vanorarama nazvo, vamwe vanozvidya, vamwe vatori mabhizinesi ekutengesa zvihuta izvozvo. Kana nyika ine hurumende yapererwa semaperero ejunta riri kutonga Zimbabwe, ndo paunoona zvimutemo zvisina kana basa zvakafanana neizvozvo zvichiiswa muparamendi. Kupererwa nenzira dzokuba mari dzedu, saka vakuda kusungisa vanhu vane zvihuta. Apa pfidza netakshop yake yakatadza kuvhurwa napresident, akatanga kustoka zvihuta zvacho last week but 2. Nhasi zvaakunzi hazvichabvumirwa. Hameno zvauchaita nazvo shamwari, chatodya zvese 500. Mabond coins nemapepa enyika ari kuda kuuyaya. Hameno kuti vakuru vejunta kuti vari kufungei panyaya iyoyo. Vanhu vakawanda vari kunyora mazi article vachishandisa tumazwi echirungu mamwe atisingatombozivi, vachiedza kutaura nezvemabond paper zvichauya izvi. Panhau dzaBrett muvheti, ini napfidza, regai tiedze kutsanangura zvokuti even plumber seni inini zvangu ndogona kunzwisisa. US dollar haichawanikwi. Apa hurumende haina mari kubhadhara vashandi. Saka vari kunza mabond paper kuti vakwanise kuprinta madiro sezvavakaita muna 2007-2008 paya. Zvichatanga pamacivil servants vachabhadharwa nemabond. Kubva ipapo, obvious, black market ichavhurwa zvakare. Nokuti junta rakavharisa maindustry ese anoita production muZimbabwe, makambani akutoita zvekuimporta zvinhu zvamunowana mumashops. Vanoimporta nechii? Nema-US dollars. Asi vachimanikidzwa kutengesa, kana vamwe vanhu vanenge vachiuya mushopu vanenge vachida kutenga nemabond aya. Vanozowana ma-US dollars kupi kuti vanozonostoka futi zvinhu zvinenge zvatengwa zviye. Vanotochaja either nema-US dollars kana kuti vanenge vakutenga ma-US dollars pachii? Pa-black market. Black market here obvious, panotowanikwa madola. Asi haawanikwe nereti iri kutaurwa yekunzi 1 bond is to $1. Kwete. Asi kanganwai zvenyu izvozvo, nyaya guru ndeiyi yandichataura. Vanhu vejunta vachawana ma-US dollars kubenki. Nokuti ndiwo wana shefuka. Shefu akaenda kubenki anowana ma-US dollars. Iwewe nenini napfidza, tikaenda ikoko tinoudzwa kuti hakuna ma-US dollars. Apa wana shefu vanopiwa nereti ipi? Vanopiwa nereti iri kutaurwa iyoyo 1:1. Ndiwo vachavhurisa black market vachitengesa ma-US dollars iwayo. Ngatiti for example zvedu kuti bondi riye radonha to 100:1, handiti? Saka vanoenda ku-black market ikoko vachitengesa ma-US dollars, votengesa ne-100:1 iyoyo. Vapedza kudaro voenda kubenki ne-100 bondi iya yavatorwa, vogowana $100. Imagine kana yave $1 million yogochinjwa yogoita 99 million profit baba. Zvimwe zvinogona kuitika zuva rimwe chete. Hakuzi kuti junta vakupenga, ayo vakatongwara. Itori nzira yokuba mari yenyika
zvakare. Let's dig deeper warume. Aiwa, munhu kana achirwisana nejunta tinomuti shamwari wedu, ipapo ngatisarasike. Asi vamwe vanoda kumbobvunzwa kuti sei manga makanyarara makore ese ayanga apfuura. Asi uori wacho wakangotanga pawakadzingwa here iwewe? Pesa apa wanga usingaone here kuti wanga wakatopusa zvako zvekuti hapana chawakaona here, kana kuti nyaya dzacho dzakakunzvenga kuofisi zvekuti wanga usingazivi kana kuti wanga usinganzwisise zviri kuitika muofisi imomo? Zvinondishamisa kuti vana zidazi, ende ndiro rimwe izwi ratauya naro panapa nhau dzaBrett Mvet. Zidazi kana taakutransfer inoti ZANU idiot demonstrating against ZANU. Saka mazidazi iwayo vanongovhurika maziso pavanongodzingwa chete, kuita kunge munhu abva kubhabhatidzwa paanobuditswa mumvura muimwiro achimweya mvura ichidaiso anobva aita maziso kunge zizi. Ndo maonero anoitwa vanhu vanenge vadzingwa mujunta imomo. Apa munhu wese anobuditswa muzanu anochema-chema, asi make sure pakati pekuchema-chema pese ipapo anoti, and I quote panapa, but I still support my president. Kurwara chete. Ndopaunoona kuti kuchema kwake ndezvefeki. Nhasi ndopauri kuda kuita zvinhu pamutemo. Nhasi ndopauri kutarisa constitution. Nhasi ndopauri kuda kutiudza kuti vamwe vakaba mari dzenyika. Kupesa apa wanga wakanyarara sei? Zidazi remunhu. Let's dig deeper. Inyaya yakangofanana nedzimwe nyaya dzana Stopiti, dzana Gamatoxi, dzana G40, dzana G1635, what. Zvinhu zvokuba muZimbabwe, gentlemen and ladies, zvakuenda zvichiita zvishoma nezvishoma. Ndochokwadi chiripo. Saka kana zvakudaro mbavha dziye dzemujunta dzinenge dzakuda kubirawo dzimwe mbavha nokuti hapasisina zvokuba munyika. Ndo patiri kuona kuti junta pache zvavo vakupandukirana nekuti vari kuda zvinhu zvavamwe vavo. Moziya ka, regai tikipei ka example panapa. Kana munhu ajaira kuba $100,000 pamwedzi kuti azodzikisa mari iyoyo kuti isvike pa$50,000 pamwedzi, hazviite. Isusu kuwa Brett Mvet panews pedu panyaya iyoyo tinoti ngavadyanane zvavo. Isusu tinozopedzisira neasara wacho. Ndo panoperera nhau dzaBrett Mvet dzanhasi. Tumboenda kunotsvaga zvihuta zvedu. Vidza ari kunocherawo gomba riye to dig a bit deeper. But kana mafarira zvandataura uyezve motsigira zvandataura, motarisawo mamwe mavhidhiyo yangu ari paBrett Mvet paFacebook page, kuzoti YouTube channel tine inonzi Brett Mvet zvakare. Maitei tatenda.